kutenda zvikuru nokuti ndatangawo musika wangu ndichiva nevazukuru vangu vari papurema ndichivaisa wangu pasaidhi ndakagara pamusika pangu. Saka ndiri kunzwa kufara zvikuru nerubatsiro rwamakandigive. Dangotenda kuti kana vana vakuona pekufuga, pekurara nechekudya, aiwa Mwari vanotiropafadza. The Lord will never forsake us. Mwari vanotikurudzira pane zvatinoita. Tinokuchingamidzai pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Zvichiteera nyaya yatakaita kuno kumufakose uko kwatakauya tikaona gogo mataniko vakasiyirwa Mapatya mushure mekunge mwanasikana wavo ashaika. Nemanesi musape vana mari hapana, nditi mama tenga zvakati aiwana vasino mari ndiwana ku ngavazinzwe vari kwavari ikoko kuti vana vari kuchema. Pavanochema ngavanzwe izwi revana kuchema kwevana. Tinotenda zvakapetwa nerubatsiro rwatakaona kubva kune vese vakanga vachitaura nagogo parunhare, vamwe vachiuya kumba kwavo kuzosiya zvinhu. Nhasi uno tadzokera kumba kwagogo Matanike, kumba kwagogo nasekuru. Tine zvimwe zvatatouya nazvo nhasi, asiwo tasangana kuine zvizhinji zvakaunzwa nevanhu. Hatikwanise kudoma umwe neumwe. Vazhinji vacho havana kutotaura mazita avo, vaingoti isusu tabatwa pamwoyo nekuda kwemapatya akasara, asi sina mai vari kuchengetwa nagogo. Tine umwe mutariri weDestiny TV akatumira bhegi rakanga rakazara mbatya kubva kuChipinge. Tine umwe akatumira akati da kuti mutenge zvinhu zvekuti vana vashandise. Vamwe vaunza mishonga yevana, mikaka yevana tiri kuona iripo, uye mitambo yekuti vana vapfeke. Pandiri panapa ndine bhegi rakazara nembatya. Tine mababy blankets akauya, mababy towels, zvimaflisi, sipo dzekugezesa. Hatigoni kukutendai, matidadisa chaizvo muri yeDestiny TV. Tinoti musangoitira gogo ava chete, asi tinoziva kuti moyo wenyu wamaita iwowo murambe muchiitira kunyange nevazhinji vasina. Nhasi ndina gogo. Gogo, muri kunzwa sei? Ndikufara neDestiny TV vakaita kuti ruzhinji rweZimbabwe vakwanise kundibatsira. Chero akabvisawo chatenga chidiki chabvisa ichocho, nyangwe andipa dhola, ndipawo mari. Vamwe vaibvisa dziri mari, vamwe vakatenga hembe, matauro evana, mikaka, mapamba, mawaipa, zvese zvakawanda zvandakabatsirwa nazvo. Saka ndiri kuda kukutendai ruzhinji rweZimbabwe vese vakaisa ruoko pamusoro pevazukuru vangu ava. Ndoda kukutendai zvikuru nekutenda veDestiny TV vakaparidzira kutiwo zvizikanwe kuti kune vana vakasiyiwa. Nemwanakomana wangu ndiri kumutenda zvikuru, wandakasangana naye akazoita kuti asvikewo kwamuri. Kasvosve ndiye akazoitawo kuti asvikewo kwamuri. Ndiri kuda kumutenda zvikuru. Ndofunga ndakafara chaizvo pandakasangana naye achinditaurira kuti aiwa gogo, pane kwandichanokuitai kuti vanhu vakwanise kuuya kuzokubatsirai. Saka ndopandakazoonawo veDestiny TV muchisvika. Saka ndiri kumutenda zvikuru, ndinoti aiwa Mwari ngaumuitire zvakanaka, nokuti dai anga ari umwe aigona kungozvitsikirira zvakangosarirawo ipapo, asi akakwanisa kuuya kwamuri kuti ndikwanise kubatsirwa pavazukuru vangu. Saka tinokutendai zvikuru nerudo rwenyu rwese rwamuri kuita muchifamba muchiuya kudai. Ndofunga makambouya, mukauya nebhegi rehembe, mukauya muchiuya nezvimwe muchingodaro. Hamuna kuda kudzokera kumashure muchiita aiwa, asi makashingirira muchingouya. Saka ndokutendai zvikuru. Musara nhasi tinoona shona inoti hanzi mwana asingacheme anofira mubereko. Imimi makachema ende zveshuwawo ruzhinji rwakakunzwai iye zvino muri kunyaradzwa. Sekuru tatimi ndima akabata chisikana, muri kunzwa sei nezvatiri kuitirwa? Aiwa, zvinofadza suyo.
zvazviko nedestiny aiwa zvandifadza inini unoona wana auchengetwa chaizvo izvozvo. Tiri kuona isusu gogo kuti vamwe vaiuya votaura nesu veDestiny TV vachitumira zvavakatumira tichiuya tichizviunza pano. Kune avo vaiuya direct kwamuri imimi. Vanhu chii chavaiuya nacho uye vaizvifambisa sei? Vamwe vaiuya nemari, vamwe vachiuya pane vakatouya nemayogati evana, mapamba, hembe. Vaingouyawo kunokuva musina kuziva. Nevakatenda mishonga yasekuru vakatumira iri mari. Vakatipa mari iyo yatakupai toda kuti mubvise mari yasekuru yemishonga. Tikabvisa tikapa sekuru mishonga. Imwe mari ndikatenga kamonaki kevanaka kuti ndisire hembe dzevana, kekurongedzera hembe dzevana. Imwe mari yachona ndo yandandati ndoda kutenga magumbezi 2 evana, ndongoti uyu rake uyu rake. Zvino magumbezi nhasi kaauya gogo matoaona here kuti aripo magumbezi? Zvinoda imini pamakauya muchikumbira rubetsero tiri kuona kuti mimi makanga makangotatsana nemukaka. Ndezvipi zvimwe zvekuti muri kuti zvazondishamisa kuti vanhu vabva vadai so? Zvakawanda nokuti ndaifunga kuti zvichaperera kumukaka nemapamba, asi ndazoona kuti aiwa zvakatozowanda: hembe, bhutsu, magumbezi evana, matauro ekuberekesa nezvimwe zvandiri kuona zvasvika nhasiwo pane mishonga yevana nematoyi. Zvakawanda zvandaona, ndifunzwa kufara zvikuru. Ndazongowana zvandandisingafungiri kuti ndingawane izvozvo. Uyezve nemamasenzi ndakabatsirwa nawo. Ndakutotiko zvinezvi nditange umusika ndiwane chichinondibatsira ndawana pekutangira ndigone kuchengetawo mhuri yangu mumba umu, sezvo ndandiri kungoraramawo nemusika. Saka yezvinezvi mari yestati yapo gogo. Aiwa wedzera iripo iyoyo. Aiwa tinonzwa vamwe vanonzwa ndingotsvaga stati, ndiri kutsvaga stati. Mandimangoona chitebhu chacho hachipo. Asi musi uya makauya ndimakaona ndichirwara, ndine mumwe wangu akauya akanditora akati aiwa ndinoenda neni kuMbare shingirira. Akaenda neni kuMbare, tikaenda tikanohodha aineni achifamba neni semunhu asiri kunzwa zvakanaka. Saka musika utoripo parodha. Musika watowo parodhi? Ndatoiswa parodhi. Kazhinji tinonzwa kuti munhu ukamupa hove zvinogumira pahove, asi ukamudzidzisa kuti unoraura so, tinoziva kuti vanhu vatibatsira zvichida mangwana hazviuyi. Asi imimi kana mukaramba muchiita musika imo, zvishoma zvamuchawana muchakwanisa kuchengeta vasukuru. Saka sekuru makavatengera mushonga yezvezvi muri sei sekuru? Mishonga yakwana kayesei? Aiwa zvikufamba hazvo zvekuti makutokwanisa kuvabata vese vari 2. Aiwa tinotenda. Tinoda kukutendai. Mashoko chete haakwaniri kuti tikutendei nezvamakaita. Rudo rwenyu rurambe rwakadaro. Mwari vawedzere pamakatapudza. Zita rangu ndoitwa Stella Muusha. Vasati vaita subscribe, musakanganwe kuita subscribe. Inge zvatakataura tichida kunobata 100,000. Saka itai udzai shamwari kuti Destiny TV hatingogumira pakuita nyaya, asi kuti semhuri tinobatsirana zvakare. Chirongwa chinosati chapera, tine a big surprise yagogo nasekuru. Saka tichavatora, tida kuti vaone surprise yatinayo. Surprise iyi tinoda kutenda veDiaspora Insurance. Ndo vakatipa the big surprise yatiri kupa mhuri yepanapa nhasi. Diaspora Insurance musakanganwe kuti mubatsiri wenyu. Tinoziva kuti mukurarama kwedu rufu runouya, matambudziko anouya. Kune vavo vari mhiri kwemakungwa, zivai kuti kune Diaspora Insurance inokwanisa kukubatsirai pese pamunenge masangana nedambudziko. Saka ndati ndine surprise. Hana dzenyu dzakasimba here. Ndine surprise yandinayo yandoda kuenda kunokuratidzai. Rega kusekerera zvinhu zvamandiigira. Alright, saka enda.
Chinotora zviye. Abaita basa zombe. Ndetsoda kukusha. Acha izvo. Mwafara sekuru. Ndafara. Mwarika. Ana. Okay. Maita basa. Surprise yedu. Vakakumbira sekuru. Maita basa. Chiba ndikutakutirei. Ekisirai mwedu atakotorai muchifura. Muzvivhurire mega. Sekuru wakakumbira zvadziwa zvichemo zvavo chokwadi. Zvinonzi vanokumbira vanopiwa. Mwari vanoziva zvinoda mwoyo wedu. Ndada kubatai mwana gogo. Imbai gogo kamuda kuimba. Imbai zvamuda kuimba. Vanowana vachitenda kuti Jesu ndiye Ishe wavo. Uda kutenda diaspora insurance watengera vazukuru vangu mota yekuti vawane kufamba nayo. Ndakukwanisa kufamba nawo ndiri ndega nekuti pesa pandaitotsvaga mumwe anobereka mwana mumwe achiberekawo mumwe kuti tikwanise kufamba. Asi kandakendawo kuskero kwandee ndichiendawo kumashops padhuze, aiwa ndakukwanisa kufamba nevazukuru vangu. Aiwa diaspora insurance ndikuda kukutendai zvikuru nevese vakaisa ruoko vachitenga mikaka zvakawanda, hembe dzekupfeka, mishonga, mabhegi, magumbeze, mapamba, zvese zvandiri kuona nevamwe vakabvisa mari. Vese ndoda kukutendai zvikuru. Ndinoti Mwari wakuitirei zvakanaka, musazoitira ini chete, muitire ruzhinji rweZimbabwe. Destiny TV, aiwa ndinokutendai zvikuru nebasa ramaita nemwana wangu Asvosve akaita kuti tisangane ndichienda kusocial welfare tichida kunotsvaga rubatsiro rwevana. Ndichibva ndasangana nemwana wangu Kasvosve akati aiwa amai ndipirei nyaya yenyu. Ndikamupira nyaya yangu akakwanisa kuti tisvike patasvika pari nhasi. Saka aiwa ndinoda kuzvitenda zvikuru. Aiwa tinotenda diaspora watenga vazukuru vangu motikari. Tinotenda chaizvo izvo zvavaita izvo. Basa hombe irori. Ndinofunga kuti ndotaura sevana asi zvinezvi aiwa zvandinotira. Naenda unongosevezaseve dzavo ndifamba navo vana ava. Nezvo zvavaita zvese tozvitenda. Vese vabatsira vese vatenda zvese. Ndotenda chaizvo. Sekuru waitoshuvira kuti vana ava dai tatawana purema. Ndikati aiwa munogotaura zvepurema tinogona kuitenga. Vana vedu takambowatengera purema here. Saka muzuva ranhasi tanzwa kufara zvikuru kuti shuwiro yasekuru yazadzikiswa. Zvawakataura nemuromo wavo hazvina kuwira pasi. Ndotenda mushonga yakatengerwa nerubatsirwa watakapuhwa wese. Nemushonga iyi aiwa zviri kufamba chaizvo. Dadaro pamwe ndogona kurarama wamheno. Ndotenda chaizvo. Imwe mari yandakabatsirwa nayo ndoyandakatanga kuhodhawo musika, sezvo ndachigara ndichingorarama nemusika. Saka pamari yandakabatsirwa nayo ndakangoti rega ndifanira kubvisa imwewo ishoma yacho ndinohodha, ndifanira kuwana chinobatsira. Ndiri kutenda zvikuru nokuti ndatangawo musika wangu ndichiona mazukuru wangu ari papurema ndichiwaisa wangu pasaidhi ndakagara pamusika pangu. Saka ndiri kunzwa kufara zvikuru nerubatsiro rwamakandi. Ndoda kutenda zvekare the corporate world mucommunity yedu
neZimbabwe as a whole for their hand out in giving to these little innocent kids. Tinongotenda Mwari, tichitenda vose vari kuparticipata mukubatsira vana vedu mufa kwose dzinovanherera dzatiinadzo. Toda kungoramba ndichingotenda vese vakashandisa maeco cash, kune vakashandisa maremit, kune vakashandisa mukuru, pane vakashandisa even kuya netsoka dzavo vachipa vana. The idea of giving, as you can see, tinembe dzevana dzauya, mukaka wevana, madiapers evana, magumbeze. The gift, giving is a gift from God. So kana uchitambanudza ruoko rwako, always pray to God kuti you receive. And the giving is not about you having, but it's the will to give. Dangotenda kuti kana vana vakona pekufuga, pekurara, nechekudya, aiwa Mwari vanotiropafadza. The Lord will never forsake us. Mwari vanotikurudzira pane zvatinoita. I pray to God kuti wese akatambanudza ruoko rwake, let God increase their finances. Mwari ngavawedzere even kumhuri dzavo. Let them be blessed. Kune avo vachine the will to give, vanoramba vachikontinya vachipa zvavo. Kune avo vasati vapawo, if there is a will to give, they are very welcome to come and help the children grow. Saka dangotenda kune mumwe nemumwe ane chaaita. Kupa, we don't measure kuti zvidiki kana zvakawanda sei, kana kuti unozviwana here kana kuti hauwani. Just the will to give is the way to have blessings. Saka I just also want to thank Destiny TV for their coverage nenyaya yavo yekufambisa mashoko kuti vana vabatsirikane. Saka my credit goes to Destiny TV and all those who are behind the scenes. Thank you so much.